zvasvika kwana rezvino. Saka mukomana uya wangu ranaye ndobvafonera one of the guys andichika anoshanda nemunhu aifangwa kuya nezvinhu kunoko kuti zvinhu zvasvika tina kutora zvinhu. Mukomana ndobvati handitora kutora zvinhu. Andichika bva zvatitato relaxa. Ndatomubvunza zvinhu zvasvika zvikanzi izvi zvasvava rani. Ndatotaura nemukomana achiti ndiri kutora zvinhu tifunga ari muroti kuenda waiti. Tandilaxa guys tikuziva kuti munhu akanga ati ndiri kunotora zvinhu ndatotora zvinhu. Munhu anda kuenda kutora zvinhu guys. Ha! Ini ndogara nichikuziva kuti tine chinhu chinoti 60 cents ya inogara ichindishuka chii. Ndaifesi zvinhu zvakasvika here? Zvinhu zvakakonfemwa zvakatorwa here? Can you confirm kuti zvinhu zvakatorwa here? Zvikanzi ha ndakataura naye atakanga achitoenda izvozvo kutora zvinhu kati no pane something chichiri wrong. Can you please confirm kuti akatora zvinhu here? Ndobva takasvoka kukomanai kuti amubvunze.